Nyararo ndauchivhura dare redu zviri pamutemo takapedza kuvhura dare redu vane nyaya dzakasarira ndinotanga kuya pabhenja ana baba tese tobatsanangisa maoko ana mai moita mupururu wamaita uko waita mushoma makawanda chaizvo ana baba handei maoko Family. Mami, durante o dia. Visai. Ciao, Visai. Amém. Banzapo. Ndaichikumbira kubvunza kuti kubudirwa pachena kwavari kutaura ndikuzama kuti chii asi kunatsokunzwisisa taura itinzwa manzi vada kunzwisisa kuti makaroorana here kana kuti chii ndo zvoda kunyatsonzwisisa kuti pachena kuti haachakuda here kana kuda here muda kunzwisisa kuti chii ndoda kunzwisisa kuti akandiramba chapapakatisemusha saka iye akuiorigeza makapuwa kumusha pamberi perubereki zviri pamutemo makarambana kasi muve property imimi kuchema property amunayo ndegatitaure nyaya yeproperty I think someone renewal is makarambana mukubvuma kuti kukuru makapuwa mberi pevabereki izvozvo kuzechama basi kasi mune ushandi kwamukashandira vese pakushanda kwako pakuita dambudziko nekuda kwekuti zvavari kunyanyotendera zvemba yandakavaka infact imba iyi pakutengwa kwakaitwa stage ndakatenga ndichiri nemubanzi asi pakuvaka chii pakuvaka ndakazovaka ndakugara navo nevamwe amai futi amai nenevavo saka kuvaka vandazoita imba ndaichivakira mukadzi saka kasi mumangu vaka mune vakadzi vairi undi mukadzi mukuru ndemukadzi kasi ada kuenda naemamupa kukuru ungobuda chete saka kungobuda nyaya yakachinja ndinokumbirawo gare pasera gadzisai samune vana toitamba here inini za kuti samune igadzirisa tonga nyaya sezvairi masinzwisa amai inini chai ndinoda muguru wangu pane imba yatinayo ndizvo saigadzirisei ndinokumbirawo masamurei kuti nyaya yavo vanozavisa zvakanaka tine masamurei kusakaita nyaya indiani inyore zvakanaka inyaya yekuwana zvavakashanda vese momaidzira mudare vose vakabhadhara neyavo ndosaka vagarava uyo tinangwa zvaakatsanangura totonesana chete bcause imba kana pane mukadzi mune vakadzi vairi pane mukadzi akatoenda kusangwara kwake ndizvani indikutuka munhu angwara vakadai abatsirikana kanyanga mudo makapita sei kamakapo mukadzi wandichakudai nakapedzisira pasi aikapane hamuna kutongwa mudare toshiba kushiba rega titange yegupuru inotipinza mune ekugovana kana zvazvishanda nekuti ava vafanana kumbaza zvakafambanisa izvo zvanezvini asi hamuna zvitongwa kudai zvitano
ndosaka ndine vadhara vangu vanoona zvinhu zvatingaposa madzimambo rikachitanga iripo iyi obva wasina samuno rechipiri waita chimwe wakwamupa gupuro wakupa gupuro torai mari yamukapuwa abereki wenyu auya mai abereki wenyu ako varipo iwo uyashamari yogara munina wako yogara gupuro rako rakapuwa agara akusaiti ende moto atezvaakadusi garaya pana sabu muchitsa magara baba musazozvipingira uchinda katakuudza makazipingira motikanganisa mudzorerei amupai mari $5 yaramba kukwana chimupai amai mune vana mese unoopera onani unoopera mukadzi wako unonzani shamani flavor wenzuna chipa mukadzi wako amainekana zita rake kudzokera ikoko saukwamutira kupuro kwakumaruvaenda kuvabereki vako vasvika kupuro sokataura ndozvaudzokezekutanunani zvinopa kukwana zvitatu kana zvina zvishanu paumorambiri utopfugama tozomara ndakurambira chakati wani chakati akutambira kuti imene mamusingawirani hamo dzangu chekutanga chechipiri ini ndine vana vamwe vandakaita nevamwe mukadzi nditi nditore vana vangu ndichigara navo pamba akandikambira mukadzi mumwe wangu wechitu wandakaroora ndiye agare naye pamba akaramba kuti zvese izvozvo chechipiri akandiisira mheno zvaakaisa pahembe dzangu zvandakazobata ndikazoona kuti anga achindichini zvine zvimwe amai ende yapo kana baba wenya unoza baba ndarambirwa zvakati aidzirisai baba ndarambwa ndarambirwa kuti ndasingade ndasingade vana ndasingade mukadzi wo saka igubhuro iri rapwa mwanangu shwatu achakuda ndindigari pamba naguto iri nenda kwamambo negubhuro iri mamoto achatitongera nyaya ipi iyo iyi andira rinara papi pamba zvakanaka baba garai naye muri mamambo kugara naishama anate mbona mukadzi wachati kuri kuzi zvinhu zvitatu zvawataura zvinhu zvawataura sachitaura mumudana augona kuzvigadzirisa ndofunga ipapo ndakambopa madzimai nguva vakaenda kumba kwavo pamwe vakazama kugadzirisa
matainisana but ndikuona kuti dambudziko racho rakaramba richitowedzera zvinoazosvika pakuru umanga KwaMambo tada kuvandudza kana kubatanidza zvakare KwaMambo ndogona kuzviramba because ndatobva kunotsira kukuru akazouya kumba mukadzi auya kumba ndatofungidzira kuti pane zvimwe zvaakutoita futi because pane meseji yakandisendera foni yaitaura zvedu ndikamubvunza kuti meseji maitumira kwandiri akati zvoni handisi kuzwa kuti yabva kuru saka inini maonero andakaita anotoratidza kuti ane mumwe munhu akuita sei pakufambidzana naye. Matino mukadzi wamukaramba pane mukadzi wandine mwana naye vani mukadzi wamukaramba yawechitu taikutsira zvotovenwakuzipenyeka saka iwo pavakadzisa rumwe unoenda zvinosiyana zvikunetswana mumba zvinosiyana zvineni zvikunetswana. Pekutanga maonero andakaita zvavo pamwe hwakuchiri hudiki ndofunga nekuti ndiyanga ari kwazi kutanga pangonetsana zvinhu zvatakanetsana but zvakasiyana nezvandikunetsana nemadzimai zvakasvika pakuti izosvika ane mwana wengakuise mwana panzi ukatora munhu wakamuudza here kuti mama unoya pano kuda izvi handifungi kuti izvozvo munhu akatopinda muti akatadza kuzvozvo munhu akatobvunza iwewo wakavaudza asi vakaramba vachikopa nezvavakavaudza pane here zvimwe zvaungati ndo zvanhasi zvanokuvarambira nekuti vari kuita zvinhu maone nekuti izvi ndakanamberi ndavaudza zvese izvozvo ndokunge zvatozosvika ndakamuo madzimai ndakavaudza kuti muchamuno mukadzi wokutanga ndakazozviradira mukati zvakati zvinova zvino zvasi kuti zvawadzokoroza kuti makambogadziriswa here kana atete kana nambuya kana sekuru panyaya yamukutaura? Takagadziriswa tabva kugadziriswa vatodzorodza kuita zvinhu chiprofita chinomirira ndikuti ukaramba mukadzi wokutanga akakutadzira umwe mumwe manje ari kuti uyo arani kuti agare newe uyo ari kubva kwawo iye achabva iye wauri kuti ndenhamwana achagara newe iwe kana uzipeisootakunyaya mukadzi yavaachambuka akutawo kumba wana yezi nyaya yekukona ndikuona kuti mwana wangu uripo mari yaanowana yekumukurira mari yaari kuwana nderekotapota achiti mukadzi akuita minda yevakadzi kuita munda zvekuti haana chikurwadza zvekuti mwana umwe munhu ari kungotambiswa nendava yekuti zvinozvika oenda naye kuzofamba naye uchidai nevanovaridzi uchita zvichitiro navaridzi nyazoshandisa zvakuona zvaunyaya kuti haisi kuita zvakanaka toda kuti tingogara zvakanaka mwana wako mwana womunhu mwana wako saka gona kugara nevakadzi avo usaite minda yevakadzi uchisiya kuti ndotogona zvikafu mukadzi ukamuudza ainizvi hazvisuita sei hazvisuzvifariri iwo uramba uchita ukaita kirona hazvisiri zvekuti inzwa rotomi tiri kuti iwewe murambira kuenda here inini pavauviri apa inini handikwanisi kuti asi ndakambokwanisa mani itai chinokugarisana zvakanaka takabva kukoti pamuzviti tichibva kukoti vauya futi kupi kuno nenyaya ipi nenyaya iyo sofada kusiya mabasa nenyaya
Latini zvinoenda unopereza chi. Saka zvine basa. Mwana womunhu wazvine basa. Unapereza mwana wako. Wow, my mom. Pamai muchuza statement yamatara kutanga. Maita mujimi mukadzi. Machini. Aiwa timuteveko machini. Pamataura takaitaura statement kutanga. After amai avataura machini. Ngati azive kuti azvivaipo yakawandisa nekuti wakuita sei yakukurira wakuita chii midha yakadzi nekuti mukadzi utanga kaenda nenyaya Aiwa mukadzi wakwazvomuudza kuti vanonga tiudzana inini handipo zvanati apandobverwa nomurume achikuno baba Baba Mayo, baba mwana wanyara mozi pamutemo handiti torai kuroi matambiro handito mamune vana vangati vaviri vakuchimirwa ana makore mangati mwana wenyu izvozvo ugara naye anomwe mukadzi uda kuomesera mwa mukadzi kumuramba nokuti dzimba dzako iwewe ndiunogubheziniwani uyo nokuti dambudziko kupirawo kugara nomwe mukadzi nokuti unotoona kutadza kuchengetwa kwomwana wako kwomukadzi akaenda pakuchigarika rimwe dambudziko siya amai vachengete mwana wako ukaramba unaye isusu wakurwisana nesu nokuti hazvibvumirwe amai avo mwana nefesi pakumupa vana handisi kupokana navo asi zvikuzoitika ndezvodai ndikamupa vana like izvozvo pane mwana mukomana wanaye pakugara kwese pataita tichinesana kuya kugara naye zviri kuzoitika ndezvokuti akazonomusiya kumaraini izvozvi handisi kuzoti wamusiya pake kumba hakuna munhu anogara kupi togara mushango kwaanogara ndo pavakauya kurambira pamba pacho vagara pamba pani avo inaenda sendi nyaya iyi iwo unomusa ngozi ndakuja kutaura ndiri munhu anomhanya mhanya aenda sendi nyaya itiwo makosemba zokutoti mukadzi yangu unopuwa eviction mataurira uri kucheta nditofamba nebrei dzako dzatikuona mbureni mamo handida kuiona mafambira yake saka isi titongoukira tiri kure kasi ndikaita judgment yangu zaunorunga mudeuzomona tiemwadhamu yangu ndikainyora ino nokuti ndinoziva magariro evanhu vaanotoverenga mabhuku karome ndachiroko isi ndinoziva tsika nemagariro yangu ndoine basa ngati mwana uyu wandikutaura kuti mwana wari kugara naye vakazonosiya mhero tumarende pakushamwari yavo mwana uyu akazonoonga muroro atiza pavanga vamusiya ivo havasiziya ivo ava ndo vakanomusiya saka ivo urikuona usitogumbereki kuchengeta vana vako vega ini nhangu kukwanisa kugara nevana vanokwanisa asi nekuti mutemo unoti zvona hazvo hazvibvumirwa vanautaudza sere urebanzi urebanzi maramba nezvipamutemo wazozotaura maramba nezvipamutemo nyaya yemba iri kumakosa ndi asi consider all your wives ndekuti wife yako kana ndiri ndikutonga nyaya yako iyi uyu nemutomuita buy out munomubhadhara pachikamu chemari yako kuti uchengete imba ino ndozvati kuti ndikutotarisa kuti nyaya yako chafamba sei uye anopowa tinomukuda vachiparwa john peter letichi ane ruoko rwaakaisa mukuvaka kwako anopa mubhadhara chikamu chake nenzira nezvaakabata ndo matungiro wangu daidandirikasi toitarisirawo ndikakunyorera tsamba yekuwanidzi chimboyemirai chinoda kuona mafambirayo anzwa nari munhu anzwa wanzwa kwashamachisimuka marambo wazipamutima machimba pamusoro changamiri wangu naye mutaura ichokwadi nemupambi uyu hapana kunzwisisa ndezvo tamuzamari pati ini ndisekuru wasekuru weuyu ndisekuru wacho inini
amazama kuti yayi kune yakazana ndipi sanga timaende kumushamba unoti unotenga chinhu Zambia matesi kuti kuna mwana mai vako mai oichi zvinhu zvipfekai asi mai ndirapisei apa ndikatara manje ndita pakandadini ndapumha mai uroshi abva aramba urapiswa yairwara here uyu arazi kurwara anzi uri kurwara amene kurwara ndianako airwara here mukadzi mukadzi airwara takatombofamba naye tikanzira zviri pamuikapo tikapachena mukadzi zvakatadza kuti mukadzi mataura takaita iwo seunguramba ruraiti sikuziva kuti pamwe tiri roo itondikadzisai pagozi pakamukana kuti da ugara nemukadzi wangu zvinozogadzwa usati vana vanonzi kunge vachizebhora number 1 number 2 number 4 number 15 zvine musoro here izvo pamusoro tikati akatidzidzisa nyaya yacho kunoku taone mudzimai wako wairi kumusha uko achitaura nyaya dzisingazwisisiki tati pangunyeba tati mumba wacho kuti udino urisanangura nyaya iri kuti zvipi zvacho akaita hapana nyaya iripo indoti mudzimai wangu ngaidzokuti kumusha uko anogara ndichadini shau yako dzinouya sei ngaende kumusha ana nyaya dzakati dzaona ngabure sei agouya panapa chichi pafanike maitire iwayo kana atambudza kuti ripo ndekuti abcd ana chakataura chinonzwisika takamusiya takatora mudzana akatadzika kumusha kuharare mudzi wacho pakagara abadzinga enda kumusha akaenda kumusha musha kwezwera wachizotera uyu abatira nemabhegi emukadzi ndatouya mudzimai wangu akagara kumusha pamwe ane nyaya dziri dzinonzwisika ndova kuno inyaya kuti mudzimai kubura vanhu chakudi ndinafambira kuno kuti une nyaya dzodi kuti kurwara nyange kurwara anogoradi aitaura andichadi chii andichadi mukadzi ndonyaya iripo iyi mbachi dzake dzidzipiramba sara nadzo otochena moita kudzoka kuno kugara ndikunganyaya toko azvichide munhu asisade mwana wai ndazvinzwa une makore mangani wana patinditezo wani madzina mangani akapedza naiaisabanzi rimuziso mako iwowega wagone kuona kasi vese wagona kuona banzi rimuziso mako ndine banzi muziso isitariona ripauriwa wachikuona uyo mukoma wako zamutedzera pana munhu apo ndopasingana zvakumukoma zvachose anoataka munhu asi wake munhu akangura kuti akasamunyeda akadzisa zvakazvakare uya kutomataka munhu akamboraramisa hazva kunaka izvozvomuko ndisada kuti hweya prezide munorasika baba tinge vaiwawa zvakanaka aaakuda urava uchirumuda haushanda kasi ndikandikudzi bhora rakutamba remba ngatitamba musha takasatamba tinoripimbira because atichada kuti vanhu varamba vachisafisa vanhu wavo ngatitamba musha bhora hapana vision inouya kune munhu ipapo angari mukadzi wako they have to do something either the property inotengeswa woona nguva kana kuti womubhadhara iri mushamba ndisatachisa kunyorera uye hasi tosidadaro mira iri mushamba kasi tinogona kuti tinoiruvoka tinotopindira nyaya kuti murumuru wamangu kai dambudziko rakatanga mukuchengetwa kwandaitwa inini especially namai guru mukadzi wababa arizve sisi vamai vangu ndichichengetwa ndakakurira kwana mbuya ndakurira ndichigara kwana mbuya kwana mai vangu inini then kwakuzouya kumba kwababa vangu when I was 13 mai vangu vashaika then kubva ipapo ndopandakasvika vachibvisa vasikana vese vainge varipo vebasa kwakutanga kuti inini ndini ndendava musevenzi ndakuita mabasa ese
handibvumirwi kutengerwa kana hembe kana kuita chinyi. Ndinoenda kuday school, vamwe vachienda kuboarding school. Ndava ndiri musikana webasa. Mai vaisvika pakuti handisirini ndakauraya mai vako, kana wafunga kunogarika unonovakirwa 2 boys parinda ramai vako. Zvinova zvaiti ndaiti nyangwe ndichirwara ndinenge ndichiita basa. Zvinozo 15 years vakazondiramba vakanditiza vakandidzinga pamba. Vandidzinga pamba ndakazokurira from one house to another. Kwana tete, kwana baba munini, kwana sisi. Nenhau yekuti ivo venge vasingandide ipapo. Tikamboenda kurural camp kumapurisa medu mamutare imomo. Tichifungidzira kuti dambudziko richapera. Vemutemo vanoti mwana achiri mudiki zvigoni kuti anganzi ibva pamba. Ndopa tinodzokera zvekare paya. Ndadzokera paya chikonzero chawaindidzingira pamba ndechekuti ndakanga ndava kuona zviri kuitika. Ndo pano hanzvadzi dzaiuya, ndina hanzvadzi 4, nguva yacho pemba chine hanzvadzi 2 nana sisi 2 kuita 4 vakanga vakashayika. Saka vaiuya vachindibatsira basa. Vanhu vekuti vaiuya vachimuka basa rese raitwa nechikafu chatosetwa patebho. Pakazomboya vamwe mbuya vakauya veku 30 miles vachida kubatsira. Mbuya vavo vanosvika vachiti musanetseke. Vana venyu vari kuya vachibatsira munin'ina wavo basa nekuti vari kuti mwana wababa wedu ari kutambudzika. Ndine imwe sister yakazonge yaguma kushaya nguva yacho iyoyocho. Yaitambudzika kwazvo, yaitwa ikati idyei nyangwe nana sisi vachifara vaisonzi tiri kufara hedu vasikana asi mwana wababa wedu ari kutambudzika. Saka ndivo vanova vakainitiata vamwe kuti handei tinobatsira mwana wababa wedu kuita basa. Saka mukubatsirwa kuita basa nekuita sei, pfungwa yamaiguru yakati regai ndimudzinge nekuti munhu akuona zvinhu zvedu zviri kuitika panapa. Then baba wabata, baba kuti wazive kuti vari kudanana nechikomba chinonzi musabaika. Musikana webasa akaita overhead mainini tambudzai vachitaura pafoni neboyfriend kuti ngatisangane mutauni. Then musikana webasa anofona kuna baba akati muri kubasa here zvikanzi hongu zvikanzi ibvai kubasa endai pakati munonoona mama ndo pawari wengu wachitaura pafoni nemumwe murume wengu wachitaura naye. Baba vanoenda ipapo vanosvika vachiona mainini tambudzai vari kuvatwa kusitire kumashure nechikomba chainzi musabaika. Baba ndo pavanodzoka vachida kuzviuraya, vanotora pfuti, vanoda kuzvibaya, vanotora tambo kuzvisuda kuzvisunga. Mukomana akavanunudza ndiye mukomana wavakazouraya anonzi Togara sei. Togara sei akati baba hamugoni kuti muzviuraye. Over that ndo panozoenda iye Denver na Ellen, the late Ellen, wakaenda wese kumba kwatete chitakatiri vachida kuenda kunorepresenta nyaya yavo kuti aiwa isusu mai vedu vabatwa nechikomba. Kubva ipapo chengori from one chikomba to another. But nenhau yekuti munhu aiziva mushonga nekuti paakapinda mumusho kwamusiyarira akauya nemonaki yakapupurwa nana tete kuti monaki yauya nemukadzi uyu auya nemakona asingaiti. Zvoreva kuti iye ane makona ake nekuti baba wakatozvipupura kuti pakashayika tezvara takapiwa zvidhoma, takapiwa mamonaki, takapiwa zvinhu, takanzitora zvese nezvinonetsa. Saka zvoreva kuti mukadzi uyu une zvizhinji zvake zvinonetsa. Then baba wedu wane zvawowo zvawakasirwa nababa wavo zvinonetsa. Saka ndofunga muko uripo ndewekuti wakasiza wanofa. That's why mukadzi ari kuramba. Sekuru wangu wakati zvoni ndazvizwa wakaenda kobudisa kamuti kakatema pakabudisa wakati kamuti kandinako kasokapuhwa ndepa 1956 ndikati inini handisi kutaurira nyaya dza1956 ndiri kutaura nyaya dzandirusangana nadzo. Inini ndakudawo kuenda kumusha kwangu, wakanditi zvoni kumusha kwako tinokuperekedza uri clean usisina chauinacho. Wakati tichafamba in 3 days. Pa 3 days pakaita wiki ndikafona sekuru ava wakatanga kupopota. Chitoenda wotora hama dzako handichina chendichatombotyaba. Wakapopota pafoni. Ndikati zvakanaka sekuru. Semunhu une dambudziko handina kugumira ipapo. Ndiri kutsvaga rubatsiro. Ndo pandakaendesa nyaya kuredziyo. Tiri kwatete Tilda. Sekuti tiri kutsvaga rubetsero. Taenda kwatete Tilda takapuhwa vanotibatsira. Oshuwa tapuhwa vanotibatsira takauya nawo pasekuru. Mushure mekunga iwo sekuru wacho watozvibvuma kuti tsvagai vanobatsira. Saka takauya nawo pasekuru.
sekuru ndobva wakatanga kuramba kuti hatidi vanhu vanouya pano. Asi sekuru vanotibatsira wakakwanisa kuchanza petakanga tiri kuita zhowezho, wakapinda mumba vakataurirana nasekuru wangu ati then takuda taapamutari sekuru waitibatsira iwa takapuwa neredhiyo kuti watibatsire. Vakati izvoni baba venyu vabvuma zvinhu zvavainazvo, vataura kuti ndine hari yangu yakasungwa nejira dzvuku neimwe iri mukati nepakatwa nezvimwe zvakachengetedza musha wangu uno. Asi maurire amaita mangoita zvekundifuta uye handidi kuti vana vangu vazive kuti ndo zvandiri. Tiri ipapo sekuru wangu panyaya yeurombwa tine maevidence andinawo, mamweni andinawo. Kana ndichinge ndapuhwa mukana wekuti ndimawerenge ndinokwanisa kumawerenga, mamwe ari mufoni,